Vakomana veBBC Zimbabwe vobuda vachitaura mashoko vachiti aiwa panguva ino inozikanwa nemugari wese munyika yeZimbabwe kuti the Zimbabwean leader Masondanzo Mnangagwa vari pazoro ravo avo ravakatanga pakutanga kwegore rinori. Vane vachiudza mashoko vachiti aiwa kunyange vari pazororo they must know that their government pamwechete nemapolicies avo nevanhu vavo they are incompetent. Sanambira mashoko anobuda panapa achi uncova aiwa nhau dzecorruption dzavaonekwa kunzi ava vakomana ava they are really failing. Nobva wasubscriber olaika put on the bell icon. Tikina pahendo yavo Facebook page vamudanyira achiti vatanga kuposta mapictures amuri kuona ayo vamudanyira achiti facts. Imagine for 45 years in power they couldn't build their own state house. They continued to use the building left by Smith. For 45 years in power they couldn't build their own parliament. After looting their minerals, China felt guilty and donated a parliament. Not because Zimbabwe cannot afford all this. Look how much they spend flashing cars to chiefs, musicians, and others. Don't insult us when we say Smith was better. Smith uchi tomashoko anobuda tora panapo posta mapictures amuri kuona ayo vatora mashoko vachiti aiwa these guys they must know that they are incompetent. Nokuda kwekuti aiwa 45 years vanenge vachingoshandisa the parliament aiwa yamuri kuona kuti yakasiyiwa vanhu vakomana ava vakakoloniza nyika yeZimbabwe. Ivo kunyange nyika yeZimbabwe ichizivikanwa kuti aiwa ine mamineral deposits akanyanyisa neakawanda. They've neglected, vakakangwa vakasiya kuti aiwa we have to beautify, we have to develop our own country. But vanenge vatsanangura nyaya yeChina vachiti aiwa China pamuri kuona kuti aiwa more than 185,000 Chinese varimo munyika yeZimbabwe vachiluta vakabva vafila zvavo guilty nobva vanobva vavaka that parliament yamuri kuziva iri kuMount Auburn. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi. Aiwa pinda comment section medu tudze mafungiro enyu. So subscribe or like, turn on the bell icon.